vaMnangagwa havaziriwo vakauya neZimbabwe munyika. Zimbabwe yakagara iriko vasati wazvarwa babavo. Saka iwewe sit down, iwewe nyarara, hapachisina vanhu vamuchanyaradza imini. Makadii zvenyu pano? Tinoda kuti timboramba makadii zvenyu pano? Tinoda kuti timboramba tichisimudzira movement, tichitaura chiburukira panapa paKuliend TV apa, nekuti ndo platform yedu yakanaka yatakawana inotirerukira kuti tigone kuisa maexpressions edu achibudikira. Nekuti munyika medu mune hondo. Hondo iri mukati menyika yedu isusu yakatofanana nehondo iri kuDRC. Asi chete kungoti marwiro acho atiri kuita hondo idzi akasiyana. Kuti kuDRC yavo hondo iri physical, vari kushandisa pfuti, zvombo, hapana kutaurirana, kutushurana nekuurayana. Ihondo yemhando yehondo dzechinyakare. Idzo ndo dzinonzi hondo dzechinyakare. MuZimbabwe manje mune a modern war. Hondo isingangorwiwe nezvibhakera chete, pasina kutaura, pasina kuratidza kuti rimwe divi riri kupikisa riri kuenda kupi, rimwe richipikisa richienda kupi. Saka hondo yemuZimbabwe yawanda pfungwa nenjere dzekutaurirana, nekuti vakatanga kutungamirira Zimbabwe ichinzi yasunungurwa muna 1980 vakadhizaina chimiro chemunyika kuti munogona kuraramwa nenzira yekushandisa pfungwa. Kushandisa pfungwa zvekusvikira pakubira vanhu, kushandisa pfungwa kusvikira mukumobiliza vanhu, vachishandisa manyepo zvichibva mupfungwa dzekugarira vanhu pasi, kutangira vanhu vakarara, kuti mangwana vanhu vachimuka we make sure kuti tinenge taakuvaratidza izvi nekuvaudza izvi. Saka ndipo pakatangira chimiro chemararamiro emuZimbabwe, akazokonzeresa kuti kunyange iri hondo zvinotora nguva kuti ibatiranwe zvombo. Hondo iyoyo inototanga yatorwiwa nepfungwa, vamwe vachimanikidzira manyepo avo vachiti tinoda kuti zvifambe zvakadai, tiri kuita izvi, takamira takadai, titeverei. Vamwe vachiti muri kunyeberwa, siyanai nazvo, musaende ikoko. Saka ipapo pane makakatanwa ari kukonzera hondo. Hondo imwe, hondo tsvuku chaiyo yakapfuura yekuDRC. Nekuti hondo iyi haipere, nekuti hapana ari kufa, pane kungopedzerana chete nekuonesana. Saka kupera kwehondo yemuZimbabwe kuri kuratidza kuti kuri kure kwazvo, nekuti paakushandisiranwa pfungwa. Dzekuonesana nekubuditsa pachena zviri kuitika mukati menyika, vamwe vachiedza kuzvivhara nekuzvifukidza, vamwe vachizvifugura vachivhura. Ndo nyaya iri kuitika muZimbabwe, ndo hondo iri mukati meZimbabwe. Saka zvandiri kutaura panapa pamanje zvinhu zviri fani mbijana. Ndiri kuona vari kutora divi ravo, vachitora saidhi ravo, vari kufamba zvavo vachinyebera vanhu. Tine dzimwe nyaya, handisi kuda kunyanya kutambira kure nenyaya yangu. Tine dzimwe nyaya dzakafanana nedzimwe dziri kubudikira zvichinzi maovheti
vari kuda kupiwa mari dzekuti vahoreswe vachiita sei chichi. Izvozvo hasi zvinhu zvekuti utungamiriri hwenyika hunouya huchida kukampena nazvo kana kuda kumisa vanhu vemunyika yeZimbabwe. Hatisi maovhetereni isu. Tiri maovhetereni here isusu vanhu vemuZimbabwe? Isusu tiri macitizens emuZimbabwe. Maovheterens vanhu vakatozvimiririra zvekuti kana vakada kubatana nesu kana kusabatana nesu kuda kwavo, asi nechikonzero chekuti vazonzi ivo maovheterens. Inyaya yekuti kuva ewo veteran isarudzo yavakaita yekuti vagone kusunungura nekurwira vanhu vakati ivo vachasvikira mukufa vachimiririra vanhu. Izvozvo ndo zvinozotibatanidza nemaoveterans sevana veZimbabwe. Simple. Handiti mazviona. Ayo anonzi maoveterans ayo eregime ayo, atiri kuona maoveterans eregime akaita sana Mudhara Douglas Mahiya nezvikwata zvavo, haasi maoveterans ekusunungura nyika. Endi vachienda kuhondo vakanga vasingarwire kuti vachazoda kuzosunungura nyika, vachisunungura vanhu vemukati menyika, vachimirira vanhu mukati menyika. Nekuti ukatarisa zvinhu zvavanotaura uchizviteerera zvese, hazvinei nekusunungura nyika, hazvinei nekununura vanhu kubva munhamo nematambudziko nekumiririra vanhu vemukati menyika. Vanongotaura zvinhu zvekumiririra nekusimbisa mukuru mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa nevana vavo, nekuramba vachivaisa pachigaro, nekusimbisa zita rebato repati yeZANU-PF. ZANU-PF iyo iri captured, kwete ZANU-PF yechokwadi yakatanga kufongwa munguva yehondo. Iyi iri captured iyi nefamily yekwaMnangagwa. Ndo kusiyana kwakaita maoveterans atiinawo nhasi. Asi tikatarisa manje mukati menyika manje, isusu macitizens tisu majority. Kuti muzonzi muri maoveterans, munotonzi muri maoveterans edu isusu, kwete maoveterans pachenyu. Saka avo vanozviti maoveterans ava Mnangagwa havazi maoveterans enyika. Toda kukufumurai nhasi. Maoveterans enyika igrupu rana Bombshell Geza, grupu rana Mudhara Knox, chine vamwe vakawandisa vatingagone kutaura nemazita avo, anova ndo maoveterans enyika. Nekuti vakarwira vanhu, vachisunungura vanhu, vachichemera vanhu, vaitoda kutofira vanhu, zvekuti kudai so vachirarama nhasi dzitori nyasha dzaMwari. Asi chakunetsa manje, kune vanhu vakunze maoveterans vasiri maoveterans. Handiti munozviona. Ivavo vanhu ivavo ndo vakuuya vachitaura nyaya dzavasingazive, nekuti nyika yacho havana kana kutomboirwira. Vamwe vakanga variko munguva yehondo, vakanga vaine zvavakanga vachiita, vakanga vachibatsiridza maoveterans munguva yehondo. Asi mamwe maroles awaiplaya akanga asiri ekuti nhasi tinovamisa pamberi pedu tichiti maoveterans ayewo. Vanhu havakasiyana siyana, tinovanzwa vachitaura, endi tinonzwisisa chaizvo chaizvo kana zvinhu zvichitaurwa kunzi zvanga zvakamira sei munguva yehondo.
Saka vanhu ngavasangobudikira vachinyebera vanhu kuti isusu takarwira nyika. Aiwa, hamuzi mese makarwira nyika. Vakarwira nyika tinovaona nematauriro avo avanoita nemararamiro avanoita mukati mevanhu. Tobva tanyatsokunzwisisa kuti uyu akarwira nyika. Hazvitombodi kuti uswere uchishama kuita kunge uchatsemuka muromo uchiudza vanhu kuti ini ndakarwira nyika. Kana wakarwira nyika chaizvo unongooneka kuti uyu akarwira nyika. Kana uri mumiriri wevanhu munyika semovetereni unongooneka unonzwikwa nematauriro ako kuti aiwa uyu mumiriri wevanhu, he is a true war veteran. Nekuti tinoziva kuti chii chakakonzera vanhu kuti vaende kuhondo vaidei. Izvozvo tinozviziva nekuzvinzwisisa. Handiti munozviona. Saka vamuri kuda kupa mari imi vaMunangagwa, muri kufunga kuti muri kupa vanhu vese vemuZimbabwe here mari? Kana mafunga zvekuda kutenga vanhu nemari, titengei tese nemari iyoyo, nekuti mari ndeyenyika, mari ndeyedu. Kune dzimwe nyika wani vanhu vasingasenzi vanotowaniswa mari yavanotambiriswa kuti vawane pekutangira. Saka imi munyika yamuri kutungamirira imi muri kuzvitadza sei? Kana munyika imomo muine mari yekuda kugovera vanhu, sei vanhu vachingopiwa mari nekuti vatsigira imimi chete? Vanhu ivavo vanenge vari vemunyika here? Ndivo vega here vanhu vemunyika imomo, nyika yeZimbabwe? Handiti munozviona. Ndopamwe panongoratidza kuti izvi zvekutungamirira izvi hazvisi mamuri vaMunangagwa. Kutaura chokwadi, imi muri munhu anotokundikana, hamugoni. And vaMugabe was correct pakukudzingai mupati yeZANU-PF, nekuti vakatozviona kuti hamuna kana potential vaMunangagwa yekuti mutungamirire vanhu imimi. Munotova munhu anofanirwa kutoshanda atori neutral mugovernment, sekutiwo mune nhoroondo yekudzorwa kwenyika kubva mumaoko evarungu. Saka izvozvo tinongokupai ruremekedzo pazviri. Asi zvekuzoti imi mutungamirire nyika, aiwa hayo, hamuna chamuinacho chekutungamira nacho nyika. Njere dzenyu hadzitombokwanise kuti dzikwanise kumira semutungamiriri wenyika. No wonder why muine marekodzi akasiyana siyana atisingade kutaura panapa. Inyaya yekuti imimi pachezvenyu imimi chamakangopedzisira kuita chakanaka muupenyu hwenyu kurwira nyika ino ichete vaMunangagwa. From there hapana chakanaka chamakazoita muupenyu hwenyu hwese. Hatina basa nezvimwe zvinotaurwa nekuti takanga tisipo. Kunzi ndizvo zvamaiita imimi muchitoita futi mistakes already munguva yehondo haitokanganisa vanhu kuti vakwanise kuenderera kumberi. Nekuti mune nyaya dzekuuraya kubva muhondo imimi, dzekuplota kufa kwevanhu vakatozopedzisira vafa. Zvakare mukazozviita imimi hondo yapera. Hatikanganwe kuti ndimune nhoroondo yegukura hundi inotitukisa isusu vanhu vechishona nekutishoresa kunyika dzese. Imimi nhasi chaiche pamberi pevanhu vechindevele tinonyara zvisingaite tichifunga zvamakaita imimi vaMunangagwa naana Perenzi Shiri, muchifurirana kuita zvinhu zvakaipa. Imimi muchiita gukura hundi kumatabheleland uko, kuita zvinhu nenzira dzenyu dzakanga dzisina munhu akanga ari pakati padzo, muchiuraya vanhu. Nhasi unoyu tine rekodhi yakaipa stereki. Vamwe vanhu vechindevele havatione kunge vanhu vanovada, vanotiona kunge tisingagone kusheya nekuda kwezvamakaita imimi. Saka mune zvakawanda zvamakaita Munangagwa, tinoda kuti tikuudzei. Zvinongoratidza kuti makanga musingakodzere kuita mutungamiriri. That's why imimi makambodzingwa navaMugabe. Vachivenga imshuwa vari kuregreta mistake hombe yavakaita. Nekuti imimi munofungidzira kuti kuva mutungamiriri kuita chisimba nekuomesera vanhu kuti vanyatsonzwa kuti tine munhu ari kukontrola. Kukontrola hazvireve kuti munofanirwa kuomesera. Mutungamiriri akanaka anototsvaga nzira dzakanaka dzekuti adiwe nevanhu vaanotungamirira.
handizive kuti imi makamboita sei. Masikirwo enyu akaipa chaizvo Mudhara Mnangagwa, kutotaura chokwadi. Izvozvizvi uyo Love Matuke anobuda achida kutyisidzira vanhu. Chisiyai chichatyisa ani mazuva ano? Zvekuti unobuda iwewe Matuke uchiti iwewe hanzi munhu wese anotaura zvakaipa pamusoro paMnangagwa. Mnangagwa is just a citizen. Munhu wemuZimbabwe akangofanana nemunhu wese. VaMnangagwa havaziriwo vakauya neZimbabwe munyika. Zimbabwe yakagara iriko vasati wazvarwa babawo. Saka iwewe sit down, iwewe nyarara, hapachisina vanhu vamuchanyaradza imimi. Ndimi imwe mistake futi yakaitwa futi naMnangagwa. You are part of a mistake. One of the mistakes that Mnangagwa ever done. Iwewe Mudhara Matuke, iwe sakanyarara. Unofanirwa kutofokasa nekutotsvaga kutoti zvingatofambe sei, pane kuti iwe uye uchida kurambidza vanhu kutaura. Munorambidza vanhu kutaura kuti zviite zvakamboitwa kupi? Ndimi vanani imi? Ndimi makatipa miromo yekutaura. Social media ndimi makauya nayo. Tinozviziva kuti munosunga vanhu. Izvo zvekusunga vanhu zvakabvira kare. Munosunga muchitouraya. Usade kunyebera vanhu kuti hanzi tichavasunga. Aiwa, itai kuti tinouraya vanhu. Imimi you are killers. Munouraya vanhu imimi. Ende takatongokura muchiuraya hama dzedu makauraya vanhu. Tichitotaura kudai so ishungu dzekufirwa nevamwe vanhu vanga vari very much important. Vamwe vaitove mabread winners. Makatisiya tiri nherera isusu. Muchiuraya vanhu vaitiriritira isusu vakatibereka imimi. Motitaurira kuti hanzi nyararai tinokuurayai. Sekuona kwangu zviri nani tifesane nemi. We are ready to face our fears. Pane kuti tirambe takangonyarara. Nekuti kunyarara kana kutaura kana kuita sei, muri kungotiuraya. Izvizvi muri kutiuraya nenzara vanhu veZANU PF. Iyo iri captured. Muri kutiuraya nenzara. Tikataura kuti tine nzara mobva matiuraya. Saka zvinokubatsira ichi izvozvo. Ndanga ndisingade kutaura zvinhu zvakawandisa, but munhu wese akangotanga ngotaura ane zvakawanda zvekutaura, nekuti kubva tichizvarwa kusvikira nhasi tinotanga kuverenga kubva pamakuriro atakaita isusu. Takutanga kuona tapinda mukati medzimwe nyika kuti upenyu hwakanaka. Hatina kumbobvira takaona upenyu hwakanaka munyika yeZimbabwe. Never. Nekuda kwenyu imimi vanhu vegurupu remazitsotsi nembavha nemhondi. Saka tinoramba tichitaura. Hatina kana basa nazvo. Hatisi kutaura takamirira Vageza, tiri kutaura takazvimirira semacitizens. Hatisi kutaura takamirira Vageza, tiri kutaura takazvimirira semacitizens. Saka hatidi kunyaradzwa nemwe munhu akaita saNyamakanga uyo anouya achibudikira achiti hanzi Geza haana kusiya mouthpiece. Aiwa, isusu takatogara tichitongotaura before Vageza vataura, taingotaura ngoti upenyu huri kutiomera tichitiza munyika. Saka usatiudzeyo Nyamakanga iwo kuti hanzi Geza haana kusiya mouthpiece. Uri kurasa nyaya Mudhara, nekuti isusu hatina kutaura nekuda kwaNyamakanga, kwaGeza. Vageza vakatotaura vachimiririra vanhu nekunzwa zvakanga zvichiitika muvanhu kuti vanhu vanyanya kuchema. Saka tinorespekta that man, tichi-include zita rake mune zvese zvatinotaura, seexample kune vamwe vari kuzvita vakuru. Saka musatirambidze kuti titaure nezvaVageza. Ndiye mumwe munhu andanga ndichida kutsura. Nhasi mangotaura zvimwe zvinhu muchingodhomoka Nyamakanga, handizvifarire izvozvo. Ende handina basa nazvo kuti zvinokubatai sei. Sit down Mudhara. Kana musina zvekutaura musabudikire pasocial media. Musatsure vanhu vachitaura vachisapota Vageza. Maakutanga kunyepa kuti hanzi vari kutaura vachizviita mamouthpiece aGeza.
vanhu vari kutaura vachizvimiririra, havasi kutaura vachiti tatumwa navageza. Vageza havana kutuma vanhu, vageza munhu anomiririra vanhu, vageza mubereki ane rudo. Saka kana tichitaura tinenge tichivataura tichivaisa pamberi as an example yemunhu anofanirwa kuva mutungamiriri kana kuti baba. Saka siyanai nesu titaure nezvavageza, musatirambidze kutaura nezvavageza. Zvimutemo zvamakaisa zvekuzvidzivirira imi vanhu vekwamunangagwa imimi, muchizvimanikidzira kupinzwa muconstitution zvekubvumirana pachezvenyu makagara patebhuru, zvekurambidza munhu kuti akangotaura achiti apa purezidendi anenge akanganisa bvuma toti batai muuraye. Iyo mitemo yenyu inoshanda kwamuri ikoko. Kwatiri isusu vanhu hatisi kuzobvuma, nekuti muri kutiuraya zviri physical, mugotiuraya futi nenzira dzakasiyana siyana. Tikakomplena munotibata muchitiuraya, tikangonyarara tiri kungofa nekuti muri kungotiuraya. Saka hatina kwatiri kutizira kuurayiwa nemimi. Saka now we are facing our fears. Saka nyararai vamatuke, mungodhila nebasa renyu ramakasaina rekuuraya vanhu iro. Nyatsokuwedzerai kuita basa renyu rekuuraya vanhu, urayai stereki. Nekuti mimi muchipikira chisiyaiwo chenyu icho, makachipikira kuti tichange tiri vaurayi, tiri vekuuraya. Hatina basa nenyika, tinodzivirira vatungamiriri venyika kuti vasave nevanhu vanoswedera padhuze navo kana vanotaura pamusoro pavo. Kana zvikanetsa isusu tinouraya. Ndo chisiyaiwo chamakadzidza imimi. Saka haizi mhosva yenyu ndo zvamakadzidza. Saka imimi fambai semafambiro enyu amuri kuita. Musafungidzira kuti muchatiudza nhasi kuti munotiuraya, nekuti tagara tinotozviziva kuti munouraya imimi. Handiti mazvinzwa? Ndo zvandanga chida kuti ndikutaurirei. Saka vanhu musanyaradzwe nevanhu ava, nekuti vari kutongokuurayai, chero mukanyarara muri kungofa. Saka kunyarara kana kutaura kwese muri kungofa, nekuda kwekuti tiri muhondo, tiri kuridzirwa pfuti iri kukonzeresa nzara. Mabhizinesi ese akaitwa shutdown. Tumwe tumaskiri twese twamaiita vanhu, tunzira twese twamaimutsamutsa twekuda kuedzawo kurarama kuti murarame mukati menyika yacho, government yafeila kuprovide employment. Vakatudzima-dzima, vari kupinda nemumisika vachidzinganisa vanhu. Saka imi munofunga kuti hakuzi kuurayiwa ikoko. Isusu tiri kunyatso kuurayiwa pachena. Each and every day tiri kungofa. Saka zvekutsamwa kwavo kana kufara kwavo izvo, vakagara vakatitsamwira kare, nekuti ndo vega vanoda kurarama munyika ino iyi. Dai vaida kurarama nesu vanhu ava kava, vangadai vasingatibate mabatiro avanotiita. Asi tiri kutovakanganisa vanhu ivava vekwamunangagwa, kabineti yake nevanhu vake vese. Tiri kuvakanganisa kuti vararame zvavanoda munyika yeZimbabwe, nekuti mune vamwe vanhu macitizens emunyika. Saka vari kutadza kunyatso kusununguka kuita zvinhu zvavanoda. Ndiyo mhosva yacho yatiinayo isusu, iri kuita kuti vatiuraye nenzara. Iyo nyika ichinzi ine upfumi. Handisati ndakaona zvakadaro kuti nyika ine the highest figure yemaminerals pasi rose ndo inonzi nyika inotambudzika. Imwe nyika yakapfuma zvakaita ana Dubai, wani maminerals mangani? Asi tarisai zvakaita Dubai. Ko wai Zimbabwe chii chiri kumboitika? Imi mobva manzi nyararai. Imi musina kana pekubata, hamuna kana chamuinacho. Sei zvinhu zvichingonzi zvakanaka zvese zvinoitirwa vanhu vemusangano? Musangano ndo vanhu vemuZimbabwe here? Kweko kuramba musangano kwakaipei? Kuramba musangano kwakaipei? Musangano rudziko wamakangotanga muchiti haufanirwi kuti unopikiswa, kana ukatadza vanhu vanofanirwa kuzviteerera. Ko makadiko kuzoita zvakanaka, all right, kuitira kuti vanhu vasazokupikisei.
makadhizaina ZANU-PF yenyu as a one party state. Mapedza izvozvo ndobva matanga kupandukira vanhu vanorarama munyika kuti vasararame upenyu hwakanaka. Saka munoda kuti vaite sei? VaMnangagwa hamusi mutungamiriri, fanika semi zvenyu. Apo pakaitwa mistake. Vachivenga handizive kuti maimbonyatsofunge ichaizvo. Kusvikira pakuti imi munotomisa vaMugabe muchivati he tauya neoperation restore legacy, baba makura turai chigaro muchipa Mnangagwa, uye zvamakaita hazvisirizvo zvekudzinga vaMnangagwa kwakutisira munhu akadai. Vachivenga mune chokwadi. Izvozvi makavhunzwa mibvunzo najournalist mukazovharidzira nekuseka. Hamuchisina mhinduro dzezvamakaita. Vachivenga hamuna kutonyarawo kutadzawo kushayawo mashoko semunhu mukuru. Munhu mukuru chese chaanoita akavhunzwa haashaye mashoko ekupindura. Asi imimi hamuri kutadza, maakunyepedzera kuseka kuita kunge sezvinonzi muri kudhisimisa nekuzviita zvinhu zvisina basa, iyo iri senzira yekuda kuwana kubva pane munhu avhunza just a simple question. Makandinyadzisa Vachivenga. Vanhu vari kutaura vachiinterpreta zvinhu zvakaitwa naVachivenga nenzira dzemafungiro avo, but ini ndichizviona ndakanyatsokuona kuti uku kugumirwa uku. Mukanya makaita mistake. Toda kuti titaure chokwadi sekuru. Hatidi kumbonyeberana. Mukanya makaita mistake. Makaita mistake sekuru. Hatidi kunyeberana. Izvozvi tiri kupondwa vanhu vachitiza vachiita sei. Munomboziziva here kuti hama dzenyu dziri kupondwa nemasawira enyu amakaisa papawa. Taakutambudzika kuita kunge sezvinonzi hatina hama. Imuripo Vachivenga. Nekuda kwokuti ndimi makasarudza izvozvo kusacrifice tese. Vanhu vese vari kuchema munomboziva kuti ndianani venyu imimi vanhu imimi. Even iwewe Love More Matuka iwewe unozviziva. Why usina moyo iwewe? Unozviziva here kuti nhasi vanhu vari kuchema chaiyo dzimwe hama dzako dzeropa? Sei musina moyo wekunzwirawo tsitsi vanhu vane ropa nemi imimi? Hapana mutorwa muZimbabwe. Tikada kutotarisa line up yenyu mese madhara muri kumusoro imimi vakuru imimi, including mese ana Mudhara Douglas Mahia, a son of the soil, mwana weZimbabwe. Makapindwa nei nhai Mudhara? Chii chakazoita kuti musvikire pakudaro? Ko zvamakabereka wani munotoriwa nemhuri. Zvamuri kuona izvi muchifamba mumastreets umu nekutambudzika kwese kuri kuita vanhu, imi munoita chivindi chekumira pamberi pevanhu vaMahia muchitaura kuti tinobvarura constitution. Imi muchiona zvinhu zvakadai so vanhu vachidzingwa nekanzuru mutukuma markets twavo vakazviitira kuti vagone kurarama, nekuti government haichakwanisa kuprovide employment. Munobuda muchiseka muchisimbisa zvinhu muchiti hanzi hey isusu mawo veterans. Munoda kuti tiite sei nhai vaMahia? Munhu mukuru, moyo wakaenda kupiko wamakarwa hondo yacho? Imi muchiti muda kusunungura vanhu. Imimi vaMahia makatarisa vanhu vari mukati menyika yeZimbabwe muri kutovatora sevanhu vakatosununguka sekuona kwenyu imimi? Ndokusununguka here kwava vakaita? Nekuti muri kuenda kunze kwenyika muchiona mararamirwo ari kuitwa mukati medzimwe nyika. Hapana zvamusingazive. Muri munhu mukuru kwazvo zvekuti hapana zvandinokuudzai mararamirwo ari kuitwa mune dzimwe nyika muchizvienzanisa nevana venyu vari mukati menyika yeZimbabwe. Munonzwa moyo wenyu uchiti kudii? Mubvunzo wangu kwamuri vaMahia. Handitoda kuti ndirambe ndichitaura, ndandisingadi kutomborebesa. Asi kuli and anyway ndokumbirawo kuti hodhi yangu iyi uipe nguva imbosvika kwavari. Asi hai kuna vaMnangagwa kutaura chokwadi. Hatiregedze kuti tivaudze chokwadi kuti aiwa ngavabve havo pachigaro, vatisiyirewo chigaro chenyika yedu nesuwo tigonewo kuwanawo rusununguko, nekuti vasunga
nyika yadzokera mumaoko aSmith. And ndinotoona sekutoti Smith wacho akanga atori nani nekuti nyika chisina kana infrastructure, haina development, hapana zviri kuimprova, zvinhu zvese are going down. Tichiti tiri kutungamirwa nemudhara uyu.